Nini ndinokumbira kuti ndikudire pachena. Iwe, karamushi. Pakuti munhu wakagarisana naye ndakadai nemunyaya zvakagarisana tese achishaya mukadzi. Uyezve ndine shoko. Saka ane zvinhu zvakatora achiti achapatara shoko. Nezvimwe zvinhu zvaakanditorera achinditengera achikwereta infect kune mumwe munhu achiti achapatara ndichigarisana. Ndobva azoregedza kuchibhadhara. Uyezve akazondisiya ndine nhumbi. Isati yabva infect akanditi tisataure nhumbi ipapo andozokonsotana naye nekuda kwekuti mukadzi wake aipota achindituka. Saka munguva yaindituka ndaidaira sometimes nasingadayire. Saka musi wandakadayira uyu akabva anditi usataure neni kuva nhasi. Ipapo ndenge ne 2 months yana 3 months akaita miscarriage before Nakusole changamire. Uyu Diolini ndinoziva naye mushure mekunge achitengesa Bonde. Akanditengesa ruviri. Handina kubva ndataura naye zvekudana nasi zvanga zvekutengesa Bonde kwenguva iyo. Uyu munhu anoita zvekuenda mumabhawa. Saka ini munhu Wasangana panzvimbo yakaita sei kuti utano. Panzvimbo tikasangana sepane nyumba iyi ndopane Bhawa ere. Ini ndakukwanisa kungomuchiwa panguva iyo ndakotenga Bonde kwaari.